Keti Masomera adzoka zvakare achinyomba maititi kamuchachida kudedzera kuti uri zihure ungade kuti viral nekuti uri kuacta maafrican movie kuNigeria. Chii chakadaro chinenge ngozi. Handisi kuzora tsvimbo nekuti kudora bata kumeso. Handisi guys not kudini. Welcome to T-Faithfuls TV. Tiremutswa. Business continue. Anti matuma chimbwasungata chenu chomucheya. Inda ndakazviudza kuti mazano ndane shop iri classic ndandisadi zvekutukana vanhu vari kumusha kudema. Zvanda decide kuti andichadi kutukana vanhu vari kumusha kudema. Pane zemo rembwa pawawa. Ndakazvinyararira ndiri busy necollege yangu. Muri kuramba muchiti mwetina. Saka chandadzokera panapa ndecho chandaona kuposti yacho yekunzi Ketina akanyararidzwa neghost rinonzi Fungai Mutisi. Hapana akandinyararidza. Asi kuti ndandiri busy necollege zvinondapedza college ndane madiploma nemadegree nemacertificate. Ndogona kungokondinya kunwa nekubvarira kamuchacha panapa nchikuwa Marina Zuckerberg. Fuck off kamuchacha. Fuck off maibwanya again and again. Ndakakudza kuti controller zvimbwasungata zvako zvisiyane nezita rangu. Because iwo hauna basa tikasatokutaura isusu hautrend iwo international thief you. Zvino izvi uri kuita unge chibharuma chakapomberwa mweya. Anzi ndakabhadhara mari yekuita production hatina basa neNollywood isu nevanhu vanodya kokoyamo vanenge vachivaviwa vaive vanhu vekuNigeria vanogara vaine uturu. Vanodya yamu nechilies hatina basa navo kuya isu tiri kuZimfest naMadam Bosu. Fuck off kamuchacha. Ungadewo kaudza maminions ako kuti munhu achatauri zita rangu chisiyana inaye. But your minions they keep talking about me so business continue. Hapana chaunoda kutuira nekumeso kwakapomberwa mweya kwemapiritsi ako uri kunwa. Zvinowafuta unge zishireki zihamti damti. Kamuchacha fuck off iwe. Zvako zvekuti nyora time the producer ndandisadi chete kutaura nezvezita rako because ndoona kuti karamba tichikutaura ndisotokuita kuti trend. Hauna kana basa iwewe kamuchacha international thief. Chidhumo namasendeke. Indogona kuronda tsimba kusvika waisa maminions ako. Chicheya chako ichi chaisa post yacho chiti maghost ameno zvamuri kurwa nezvimagost zvenyu handine inazvo. But zvekuti anze yakanyararidzwa neghost hakuna ghost ndondinyararidza. Hamuna zvamunofa makandiita inini ndiri muIrish muCitizen. Anenge aine nharo ngauye kuIsland. Totangira ipapo vari muIsland vachona chaivo vanatoni vava vaikupromisa tinonomusungisa vanatoni zvibhonda kauya ndiye umwe achiti zvitako zvitema. Ndakakunzwa iwe Toni uchiti unobatsira vanhu unozosungisa vanhu. Iwe Toni uri drug addict wakatorwa vana puta wakuita unge dhongira richidya hacho. Uda kuti Zimbabwe yese social media yese inyarare because vanoacta nana koko hatina basa nana koko. Ini ndinogona kubvarurana nemi mese. Musafe makazvinyepera kuti ghost rinozondide. Hatombooni zvinoposta ghost racho on top of that matters. But zvinondadzoka kamuchacha pepe ndaimbofocusa my studies. These days I have diploma. I have diplomas these days, so I didn't want to fight with people who live in the village of Dema. Indi nokudambura kamuchacha every day. Hatina basa shuwa munhu ungaite wakapuwa pressure na Tyler kuti akaenda kuna Tyler Perry kwakaitwa movie ya Tyler Perry. Ukaenda unobhadhara maNigerians vanhu anenge vakadya koko handina basa nemaNigerians kaini. Handi kusaluni kwangu kundototi maNigerians pindai makageza mukanwa vaya vanenge vakadya. Ungade kuuya kusvika hands I paid the production 200 unoiwanepi mari yekubhadhara no 200 kamuchacha foko zvitako zvekupfekera. Mukongonyini mugodhoi mukosha wamaibwanya une matuzvi. Unowanepi mari yekubhadhara manaira toziva kuti ukachinja 50 euro unowana 25 million naira. Kana wakabhadhara nemanaira go and google how much is kuNigeria kune nhamuka vanhu vanodya imbwa nemadhongi ndo vanga uchida kutudza kuti ndazoacta kuNigeria. Ndazodi vanhu ngavamire kufema nekuti waenda kunoacta nezvanhu zvine zvakadya yamu zvinhu zvivamakonimeni. Wakanononga wabhina pepe ukazotanga kuya kutudza tichakunzwa kutanga iye Michael Gordon uyu akandibata iro dako rako rine shena rine full blown shura matongo neAIDS. Msunu wencha satanyoko wamaibwanya mukosho wako kamuchacha. Ini ndakakuudza kuti ukatuma maminions ako to talk about me I won't respond to Tom Jones.
I won't respond to ghost, but I will deal with you like so. Zvino ndiri kutoda, ndiri kutolavha zveshopu ndakarenovheta zvese zvapera, kwasara kuvhura chete. Macertificate, madiploma, ndane madiploma, maright nawo ndogona kungomasaja munhu kana musana kana gara. Macertificate ndanawo, saka ndogona kukutuka iwe kamuchacha. Hatina chimovie chako choda kuitira vanhu noizi kuti hanzi I paid people, you paid who? Hatina basa nemanigerians isu. Tunaona Netflix dzekuAmerica kunoenda Madam Boss, kwete zvinhu zvine mbavha chidhumo zemorembwa pawawa. Tidi ndogona kutotanga izvi zvikuenda ikoko kunoudza kuti hationi movie yenyu muri kupedza nguva neEnglish, broken English. Ungatishainire nekuti nekuekita nemanigerians vasingagoni kuti wifi, vanoti wifi, microwave, wifi, wifi. Hativhunduki nekuekita nemanigeria. Indaona ekita naana Beyonce naana Tyler Perry, mabillionaire, kwete vanhu vane mamiliyoni naira, ma50 rand. Fuck off kamuchacha. Skala sokubocha mukongonyini mudhidwencha. Again every day handogona kutombosiya zvandiri kuita ndoya nchikubvarura iwe kamuchacha. Munoti vanhu ngavanyarare kutaura nekuti hanzi ndazoekta, I'm the producer, product. Hatina basa kuNigeria kwaifamba imbwa vanhu vanodya imbwa dzakanyenama kudai, vanhu vanodya hoshwa. Hatidyi hoshwa isu. Ungauye kuzotudza kuti hanzi dai munoona movie yekudya hoshwa, vanhu vanodya vanhu kuNigeria kunodyiwa munhu kubikwa kudai odyiwa. Tidyi hoshwa. Toda zvana Tyler Perry zvakaenda na Madam Boss, tiri kuZim Fest, sit down. Kana mukauya mukaramba muchitaura zita rangu ndinokabvarura kambavhaka, inini handikatye. Dai ndatozviudza kuti aiwa rega ndichisiyana zvekutukana nembavha iyi because haina basa zvekudaro. Motoramba muchiti Ketina ndonyaradzwa neGhost. Ghost rinondipa chekudya mumba mangu. Ghost rinondinyaradza pastaira ripi? Ndinonyaradzwa neGhost pakudii? Rinondiafekta chii Ghost? Ghost harindiburitsi muIreland. Hapana zvandinoitwa nemapurisa muIreland. Ndogara ndichitaura even English. Kuti even Irish police can do me nothing. Nothing can happen to mami. Hamuuyi kwaIreland vana kamuchacha, makabhanwa, hamuna Schengen visa, sit down. Tinoona mamuva ana Tyler Perry, hatinooni manigerians vanoita juju. Vanhu vanenge vakadya mhiripiri nekoko yamu, vanhu vanoboilisa banana. Ndinganoone live banana nekutapira kwaro rinofuraiwa roiswa musupu, robva raiswa muyamu, roiswa nechilizi. Fuck off nemanigerian akoyo. Hanzi munofanirwa kuti mutoona movie I paid the production, we don't care. Dzorera mari yatete Mildred chidhumo namasendeke zimbavha gororo zigongo mutoto. Unazera unaenda kuHollywood kwekuti unonotosecha dei uriwo wakaenda kuya wakanobira vana Tyler Perry majewelries mbavha gororo zigongo. Kubva nhasi live dzekukupeta everyday hauna basa iwe kamuchacha. Ungatoti ndizwanzi Ketina anyaradzwa neGhost. Ndonyaradzwa neGhost pastaira ripi? Handityi Ghost, munhu anondida ngauye face to face. Munotondikwata ndiri chibaba ndosaka muchiita zvezvimaghost. Kamudrai yekedero nyoro vhito. Munotondikwata, munondizeza, motouya nemaghost because moziva kuti live and direct chibaba chinokudya mukosho ichi. Godhoi. Maibwanya vaipa vanhu maepo. Tore epo zvigaro zvakapinda mukati zvinenge zvihovhoni yakakanywa nezvidhina zvisina kuiswa ningirikiri inonzi semende ikwayo. Godhoi. Embrace Ghost Lady, my big colleague.